Lost Matthew takafirwa nemwana weZimbabwe takumboiga tichiteka hapana wakama wakauya amadzekwa mai ndo tichikubira nesu dzekwa baba dzakabva dzatokansela tikabva tatotiwo aiwa azviro zvakadaro asi sisi mavedu semasisters aachakabatana ati ndikunyemba. I big up to my big sister vari kwaTusape, my big sister vari kunoko. Aiwa tese tiri problem sisi vari kunoko vanombotikumbira zvavo hembe asli asi havani vanotokumbira ndikanyima havana masina asi vanokumbira vanoshanda. I'm just joking. She's my sister. We always like that, and it's not she does it in a good way. Okay. Asi pari panhama pasudeni aiwa tisotambira hedu nedhaus ndeatambira nayo tamutongozotika ndiyo hama yedu iyoyo handisikaaakupepa kuti ndiyo hama yangu inonongozoti ndinongofonera dhaus ndo inochema nei pana kuda conversation asi chikodzero chiri chii zvakaitanga sei. Chikonzero ndechekuti nyaya yacho yakarebesa baba varipo vakasara pavana ndo vanga vakabata saka varipo kudaro isusu nekukwarisa tichibva tafamba tichizwa nyaya tikafamba tikabva takudura zvese kozi yakasvika kuyamusha ichitaura ndo patakabva tanapa ipapo zvikanzi gairipe saka hakubva ipapo nyaya yacho hatitombofariri takaripa asi zvakawarwadza tatazvibvondonyora zvese hatina kwatakabhoenda asi taibonabata tichingozvinamatira tichizvinamatira kusvika zvafumuka zvese tichivabvondora kusvika vakoti vana vanoda kuonererwa chii isu tiri mumhuri medu takazvipirira vamwe vese vanoita hama dzekwababa tasara tiri 3 girls kudaro tinongozvionera pachedu tikatoita problem chete totoziva kuti hama yedu idhaftobrekeri kutomboti hama yedu tiyoitori hama yedu iyoyo saka vakabva tobuda pamburi takabva tatongobuda asi hama dzekwamai tinongori nadzo nesu takamboti hama dzekwamai dzakamira nesu aiwa vasinei waneiki vasina kufona vanangobudisei hama dzekwamai aiwa vana gusungo wangu aiwa handigone nawo vana mai vangu saka ndo zvirimo mabhisha izvozvo ndidzo hama dzedu saka ndo zvirimo mabhisha idzodzo kuti soswedu muno hama dzekwababa disaster hombe yokwababa ukatoona watowarota utozoti izvo zvako musi wacho uchatombokwikana nemurugu pabasa utozoti pane zvisina kutombomira mushi asi tinongoramba tichiramata isusu mai vedu kubva wacho vapenyu taingozvodza kuti hatibati mushonga hatiti tinopfugama nemabhedu tichinamata saka ndo zvatakangowengerwa izvozvo saka izvozvizvi takatobva last week vachitoti dai ndingakafa toda kuna kuti vachaita sei tikati aiwa we are powered by Zororo Plan exactly ndakabva ndati kunyange munhu imi yangu polisi itori netopstone kumberi exactly zvese zvinenge zviri right saka takangozvigadzirira life yedu takaona kuti hama dzoka baba hama yamuka unotogara utori nebhipi tinongona namasocial media momomwe havakometi tichipotesana tichidai hameno iko
Pakaipa. Pakaipa. Hamba idzi. Ndozvedu kazvedu chaizvo. Zvedu zvegore zviya zvedu mune mari dzeDAFS. Yakachipa DAFS laisa zvisingaiti zvekuti kana usina DAFS. Tafamba zvakanaka kuti tokuda mugweru. DAFS iri takaima 89 rand ufunge 89 rand chai. 89 rand tsingakwanitika pizza. Watuwe nepolisi yako pamwedzi poga poga hauzomboi chiro chikati washawa mari zvakaita sei chikati wadini hauzoshawi 89 rand pamwedzi. Hauzoshai pane kuti uitigwe GoFundMe yokufacebook kana kuti TikTok wafa. Kunzi ndeupi kunzi uya musikana idzi Larissa yaitamba stereki akafa. Akasina polisi akasitorina uya. It's not even expensive. Watoka kutukirigwa wakafa. Tukirigwa kana unongozotukirigwa chero kana ungochukwe passport line. But at least you know what the police 89 rand check onwards. Watoka ne police. Look, still got too much. And the Congobacha made one 200 and 300. What you want to get one? What? Put the 3-4 months here. It's a rush. Almost sure. But you may also no good days for a talk about the power. And you can ask. Don't go to Kangama to get a share of me. Polisi apo yavari kutaura yeDAFS isimela apa vasikanaka ndakaifunga ndiri pajona apa unoona nhamo yako yese manje nhamo yako yese ndopa unoionera kwakuchitaurwa kunzi alright kana muri kuda manga musina izvozvizvi tipei mari yakati makukutu emari pautirwa konde wakangorereka musoro pasadhamaini yaiwe ndakaumbuka ne 1 week usina polisi kudai joinai polisi wedwe nosvika nditamanukirawo ndoda kutojoinawo dakujoina ndozotaura idzo dzehama idzi zvehama tiri sese edu taraiti chavanogona kumoora kukokota hama dzako vana vako kana une murume wako ndo hama yako yekutanga nevana vako first ndosaka tsumo yaiye yakazonzi chawawana idya nemutorwa hama ine hangano wakuchichupika kudai avakuone chero ukati dinhasi aiwa kana unoita kunge chimwe chinhu kudai so chimwe chinhu chinosemesa saka zvehama izvo handikwanise kuzvitsanangura ndine bundu izvozvi pandiri pano chiso nyaya yehama inini pandiri panapa guys handidi kunyeperai ndogona kutodona nestress nenyaya dzehama idzi chiri kurwadza manje is now spiritual zvave spiritual kuti izvezvi mwana anongodona mwana akadonha paanomuka state yaanenge ari zvinorwadza mwana achikutsanangurira wozofonera obva unofonera kana kuti kumba kwachona ikoko the coincidence is just too much guys handidi kukunyeperai kune varoyi kunze uko aba waunodya naye ndiye anokuko waunenge uchiti mwana wamai vangu mwana wababa wangu ndiye anokukobora but kana ukana zvakusvika papoint yekuti tinenge tichibatirana vana nekukuvadzirana vana kutobudana kunenge kwakanaka beta kutongogara tisina hama dzacho zvako manje zvakatonyanyisa zvakutotaura zvokuti kana wakutosvika pakutoroverwa isu pano takatodimbuka musana izvozvi musana wakadimbuka wakagodzonoka hamenokuti mabheti acho ticharima sei taakungoti rezu kwaakungofamba tete mwari vanotikundisa ndikakudza kuti chinorwadza vanhu vari kuti vanhu vanenge vachitokuningira nyaya dziripo vanhu havadi kushanda vanhu havadi kuenda kumabasa tiri kumukira tichimukira vana vedu tichiti we are building a future and a legacy for our kids but munhu haadi kushanda zvawashandira vana vako izvozvo imagine the guts yekuti munhu anosvika pakuburitsa muromo wekuti vana vangu vanofanira kubenefita palegacy yehanzvadzi yangu vana vana nababa vavo somewhere munhu ari kutadza kushandira vana vake ende akatotoresa vana mabirth nesenemi yemumusha
Anotodza vana vake kuti sai name idzi hadzichinjwe because dzine mabenefits. You are going to benefit from your uncle. Zviri kushandwa nauncle venyu munhu anototaura fair kwete zvekuti kunyeba kana kuti fair anototaura. Iko zvinezvi manje vakuchikuwadzira vana. Munokwanisa henyu kuchimute sisu since muchiri busy. Thank you. Henyu Carol. Munhu anokukuwadzira vana Sisikundi just because ari kuda something chawakashandira nesimba rako. Tiri muno mu-UK tiri kukuvara nema-shifts. Tinomuka unotanga basa na6 uchipedza basa na10. Only for someone kukudza kuti what you are working for ndo zvandiri kutoda vana, my kids has to benefit from that. Hanzvadzi yemurume Tete Masivanda apa murume anenge ari mudenial wokuti anenge achitadza kuzvigamuchira kuti hanzvadzi yangu ndo zvaari kuita. Apa manje isusu hatina patafamba kana kuti chii. Mwana ari kuti paanopinda muataki paanonomuka pai anokurudunurira kuti ndaona nhingi vanga vachiti zvakati vataura kuti zvakati. Unozvishamisika panguva kuti mufemi wapinda mufamily group mavo utoona kuti mune nyaya dzirimo dziri taurika, nyaya dziya dziri kunokoresponda nenyaya dzanzitaurwa nemwana. Vari kugara nani vana? Vana ndogara navo kunoku. Apa vari kuZimbabwe, ndakavasiya kuZimbabwe for holiday zvangu. Murume wako unogara naye ikoko? Murume wangu anogara between countries because tine company yedu yatinayo, saka anouya kunoku achinhingira kuAfrica as well. Saka pakambani apa ndo paita dambudziko kuti nevana vatete vari kushanda mukambani. Oho. Saka ivo tete vari kuwana sei simba nemari yemurume vanonge vachimbotedzera zviri kutaurwa natete? Chinoitika ndechekuti ani muno unongoinawo chiti mwana wamai vangu hangatambure ndiripo, let me batsira mwana wamai vangu. Batsira mwana wamai vangu ndo network yako inenge network yako wara ndikuita ndichidriver. Ndosaka iri kugwedura ichigwedura. Wara regai ndimboenda pamute ndikapaka maimanje ndobva ndakontinue. Uri pamute ndanga ndiri kuda kukubvunza kuti kose murume uyu sei atete ava vari kuwana simba nemari dzenyu dzekuti vanotodhimanda kuti vanotofanha kutobhenefita zveganyavu zvepamuromo kudaro. Unozopindura kana uchingoapaka. Tinogara tichitaura, handiti pane pataimboita malive Facebook uko tichiudza vanhu kuti kana muri chivaka upenyu hwenyu kunyange vari kunze vari sis. It's time. Diana. Thank you, sis. God bless you. Thank you. Alright. Nongo chimbotenda magifts. Tinogara tichitaura kuti hama dzako vana vako imhuri yako musi waunoti d ndo paunozvionera. Isi takaona vana amai nini vanenge navana amai vaigara vakatsoma ana amai vedu nenyaya yekuti isusu tiri kusauthi ukapa amai vanenge vachiti kuvaning'ina vanenge vachiti kuhangadzi nechi nherera inoguta musi wafa amai vayo. Amai vangu vakazosara vorwara kudai hakuna kana iuya kuzovaona, hakuna. Vakasvika pakufa kudai so taita kunge nherera nanhasi aiwa tatonherera kadzimashuwa chaidzo ende unherera hauna zera. Saka zvehama izvi kana zviyawanda mbonzwa amene anga achitaura ndofunga ndo kuFacebook uko achiti ndoita sei ndoramba ndichipa here. Pane kumwe kuramba uchingosidha pasiripo kuna anokuridzira tsamwa uchisidha pane anokuridzira tsamwa. Hakuna kana makombero unokwanisa kana kutoita kana mabed lucks. Haungopa kuti munhu anongo uchinyatsoona kuti yakakuvenga uye haasi kutenda ari kukurwisa ari kukuparadzira futi wongoti rege ndise
Vezimbo remoto riya rinotaurwa riya kune Exodus riya harizongoda pese pese, harizoda pese pese, nokuti kune vamwe vanotodistroya kudai kuramba vakati fofa neweso mukati meupenyu vachikuparadzira nyaya dzese dzatanga tichinzwa. Ya ndosaka takuti kune tsumo yainzi chawana idya nehama mutorwa nanga aiwa chawawana idya nemutorwa hama ine haangano ya ukadya natete masivana mamwana wakataka tete masivana anoyeuka kuhama uku mamwana utikosokoso kuda vanotiza. It's sad but it's true. Tete mutotaura sure. Tokadi. Pane kana kuti wasvikirwa nedambudziko rimwe rekuti chika ivo vacho vaibatsira iva vafanika hama ndo dzine dzichidendesa hama dzingoripo pakumonita kuti upenyu hwako huri kufamba sei ende vachitaura kana zvakaipa pamusoro pako vachiita sei vachingokushungurudza chete uchingogorarama une mastress ndo zvavari vana toda kuti tiri kuti ngavasamunyepe masivana munoona kuti chinoitika iyo muri kutaura nyaya yekuti unherera unoziva kuti mabackground yedu mukukura pane mumwe munhu angori nacho zvakafanana ndipe example yasisimeli kuvatongori ne-heart of her own yekuti havakwanise kunhingirikirira kutadza kubatsira munhu akachida kubatsirwa. Ndo zvakaita murume wangu izvozvozvo kuti asiye masisters ake munhu wekuti akati sezvo Mwari vandizarurirawo vandipo opportunity yekuwanawo pavandipa kuti ndiwanewo ndichidyiwo nechi nevandakaberekwa navo even nemacousins ani muri kuona. Saka apa patove kuti sister yachona nemacousins manje vari kuita gang up pafamily apa. Saka mwana kuti anotaura zvese kana vakatoenda kumaprofita kwavanenge vaenda you'll be surprised kuti the moment yavari kuenda kumaprofita mwana anenge achipinda muataki obva ataura zvese zvaunenge ataura. Paunozofona kumusha paunofona kana uchitaura nasomeone, I've got someone who's very close to me haasi part of the family, she's an outsider. Panotonokudza kuti tete wako wadarika nepano nhasi zvakamira zvakadai zvinonobva zvanobva kunoti gedye nezvazvichaurwa nemwana zviya vakutongoda munamato uya waunokumbira kuna Mwari kuti bhikai maegyptians ndo anonzi maegyptians manje ndokuona kuti tete kubatsira hama chaiko mwoyo wehama chaiwoka inini handisisina ndidi kunyeba handisisi dzakandibuda I have seen it all. Pane pamwe pakuti unongochinzi hanzi hama kuzodidika but izvezvi kana vana vangu ndinovadzidzisa kudanana ivo pachavo. Yes. Yeah. Ivo pachavo kuti vanangu kudanana ende chinorwadza ndechekuti pakatanga kuitika maataxi aina ndiri kubasa vana vanga vari vega kumba. The brother was there. He's only 11. Ndiye akaona zvese. Izvezvi anotomira ukamona ati anyarara unotanga uri right zvese zviri right anototanga kutobvunza mako kuti unoona kuti vana at their age zvavari kusangana nazvo nezera ravo hazvienderani. Aya aiwa uri panguva yakaoma zviri kusangana nevana zvokuti even ivo vana vacho funga kuti vachambokura vachida hama idzi nokuti zvinhu zviri kuitika before their eyes. Zvakaoma. Mwari ngati. Saka pakadai kana mumba mako munhu akadai unomuwoka sei mumba mako achipinda sei uti unogozotambira sei munhu ari kukurwisa nokuti chasara kurwisa marriage yachona iyoyo handi vari kurwisira mari yavari kuchengetwa kwavari kuitwa kwavasina kutuma munhu vakatotanga marriage tete chakatotangwa kwatakwa imarriage asi Mwari nevadzimu vanenge vaine kuronga kwavo marriage yakaramba kuparara wakunzi urambwe nemurume utandaniswe vakazama but marriage inoti vakazama kuti chavaida kutanga kusudurutsa inini because handimoziva mentality yevanhu yekuti unongochinzi ukasuduruka ukaenda nevana vako munhu obva atofuratira nevana then you only focus on them but ipapo ndinotenda Mwari ini ndakatozviitira walk away but iye akaramba vana he always takes care of vana and everything though sometimes tinenge tisiri pamwe chete pachi but he caters for everything. Saka iko zvevaona kuti kumarriage vatadza asikana
Bakuti ipapo pacho napauri kuda ipapo rega ndichikurovera ipapo. Aya wakusirima aiwa vana vari kutambudzwa. Iwe haikona kuchivajaidhaka kuti ungatoti hanzi ndee uri kutaura chirungu chekuti wokawe, ndizvo zvawataura kuti wakaita wokawe kuti iwe ndiwo wakazinge wakuda kubvapo. Zvinenge zvarwadza tete Masivanda, zvinenge zvarwadza, unenge waremerwa wota kuti beta ndisuduruke. Tete lo Ndi ndati ndikukutumirai message pamusoro apa pamuchaiona ichipopa munobva mangobaya pakanzi reply kuti movha amudoni munongouya kuseri modaira zvandikuvhunza, asi ndapuhwa futi imwe 60 hanzi nyaya mataurai kunonga mapiritsi pasi pemubhedha nemadira zvinoita tete vangu naivedve hadzi kudiko nhasi nai masikana nai muda kuti ndiite sekwini hanzi atete vangu chaivo kunonga pasi pemubhedha muda kuti ndiite seko nhai mwari wangu, nhai mwari wevarombo, nhai masikana, mwari wechirikadzi, mati ndiite seko nhai muvedve uri kuti kudii ikweyo? Uri kuti kudii? Mapounds tete. Mwari wangu mapound nhai mwari. He is God. Wangu mai wekani ndikataure nchiti chiko muda kuti ndiite seko nhasi vai ende muzomutsiura muzukuru yeye anogara achindichemedza zvaanongoita izvozvo zvandimbozvifarira mupfungwa zvokuchemedza vamwe. Mwana womuridzi kani ndakabata izvozvi, mwana womuridzi akazvarwa neumwe akapuhwa mweya wakadaro, so nemwoyo wakadaro, mweya wetsitsi nerudo. Shuwa rudo haruhodeswe semadomasi kana naJehovha. Yes. Rudo haruhodeswe semadomasi Mwari. Rega ndiise maoko. Ndoisa maoko angu wedu ndichiti Mwari ropafadzai. Wedzerai pakapudzwa. Amen. Wakaipa chaenga asaona panotsika nepanofamba nepano nechaanobata mukati meupenyu hwake. Nedzinza rake ngaringoropafadzwa Mwari. Chiedza chivhenekere pane zvese zvaanoita mukati meupenyu. Rima riparadzwe nezita raJesu Kristu. Takanasta chese ngachizive iye, kwete iye kuti atsvage chakanaka, ngachitoziva zita rake. Sezvamakaita pana Pita achiredza usiku hwese ashaya kudai Mwari. Makati muri Mwari wenherera nechirikadzi dzikachema kwandiri inodzoka. Ndinokutendai Mwari nekushandisa kwamaita mwana uyu vedu wedu. Azive pandanga ndiri nezvandanga kuti kadai so zvinenge tiri kuita mafanizi asi hatisi kuita mafanizi. Mwari wangu wokudenga, itai mucherechedze kuti maoko aya kana pane chamunoitirawo chihombe angorangarira zuva ranhasi kuti amasivanda vakaombera vakati zvakati maita basa. Mwari wangu ari kudenga maita Mwari kani, Mwari wangu, Mwari ndakushaidzai katatu Mwari wangu. Makati panogumira pfungwa dzedu dzenyu isu mukati dzakaderera sedenga, sekutaura kunoita shoko renyu mvura ichinaya ichienda pasi, shoko renyu haridzokerera rakadaro Mwari. Mukati kutambudzika kunonza tariro kutsungirira kunonza tarira sitarira nyadzise nhasi tarira inaundinyadzisa Mwari wangu muchene wangu. Ndachishaya kuti ndodii? Ndaikumbirani kwa yeye hama yatiri kuchema iyi kuti hakuna kana kubvira zvandakafirwa, hakuna kana hama imwe chete iri kundirangarira Mwari wangu. Ndaikumbirani mandipa hama Mwari. Ndinotenda hangu ndatenda. Haasi mafanisi aya kune vari mucomment section haziye zvaita maita basa. Sorry ndinozorebesa nerufaro. Amen. Thank you so much, Gift. Mwari vawedzere pamatapudza. You have purchased my titi. Thank you so much. Hama kudai kubvira zvandakashekirwa kudai kuti ndikati kuona iyo ndikati hama izvozvi zvivamwe vari kunze uko kuti uvafonere kudai vangu vasadaira mafoni kana chiine kuti vanenge vakutya kuti vanochemerwa nhamo nematambudziko. Sezvinei Satani akati unonyepa iwo musana uya wairima mavheji chii ndegu yedu ndakudurwa musana. Ndochiti nhaimi ndoita seko ndichibata madziro kudai ndopandati nhayi mapiritsi ndoawana kupi kwe5 nhayi Mwari wei andandinawo apera. Ndiri kudai so mbedha kudai ndaona zvimapiritsi zviri zvero ndikati Mwari maita basa. Ngambe wangu uri munamato
Ndiani akavimba naMwari akanyadziswa pasirina? Hakuna akavimba naMwari akanyadziswa. Amen. Amen. Saka ndiri kukutumirai message ichangopopa pamusoro apapo. Imukangobaya kuti reply munobva mangouya kuseri kwandiri. Ndatenda Mwari. Regai ndimbonwa mvura ndindzikise nemvura nekuti ndine BP. Sometimes ndikaita futi excited, iya inonzi excited pachirungu rinokwira. Ndikatema futi rinokwira. Saka regai ndimute ndimbonwa mvura. Ndinozodzoka ndichijoina nyaya idzi. Ndendiripo ndimbobefura. Hai, Mwari wangu. hama dzinenge dzichitoda ndangokwira wangu zve2 minutes ndabatwa neshoko rataurwa nasis Carol. My sister, ndoda kungokudza chinhu wani chokuti tsoka dzauri kufamba ndichiri kufamba madziri nanhasi. Inini hangu I was married before, ndobva tasiyana. Murume tikasiyana for 12 years akatora mwana apedza form 4. Mwana wangu zvinane 17 years, she's in UK. Akadanwa ane 6 months. Ndaenda baba vakufusha kuna mai vake ari kushungurudza mwana iye zvino kuti ndoda kudzosera mwana back kumashure. Tinopfugama every day kunamata kuti Mwari mwana wangu ngaende kuchikoro angowanawo something chokuita. Zvinorwadza kuendesa mwana kuUK womudzosa. Tinonzi hama tete Masimani ndamataura chokwadi. Imbwa mwana mai vangu, sorry to say this. Kuonera vachikumba inini message zvakagara vachirungorwisa pavana ndo pavanoda. Akatombopenga kuti afanira arasha njere. Ndikabuda mari ndichifamba nemwana kusvikira mwana iye zvina haraiti. She's a girl 17 years last this year. Asi ari kushungurudza baba vakamuzvara baba vake kutomwa munhu nokuti hama dziri kufamba dziri kumira kuda kuparadza kuti mwana ngadzokere kuna mai vake. Ndomuisepi ndakudza mwana akura asi havafariri here kuti mwana wavo aite upenyu hwakanaka karoorwa mangwana anovachengeta. Ndochema kubva mwana ndichizvara kusvikira mwana akure ndozozorora rini. Tete mataura chokwadi, hakuna hama dziriko vatorwa. Ndikatuya pano paplatform ndikati tete Masimani ndamasora sei, munondidavira nemoyo unoda. Ndasora mwana wangu wasora sei, kuhama hakuchina masora sei. Ndatenda zvangu. Love, waita hako nekushare nyaya yako. Thank you so much. Kandimbosira tete vakudaire, I hope vanga vakateerera. Kana kuti mumwe munhu anokwanisa kutaura naye nemwoyo une tsitsi angomunzwawo kwaari kubva nekwaari kuenda. Sunshine, I know kuti you're also very empathetic. Amuchida kutaura naye sis. Kundi, Hi sis. thank you. Kandimbomira mbichana because handisokwanisa kutaura for too long. I don't know background noise. All right. Pane vane chekutaura ari papanel. Kana pasina chimbokwidza vamwe, maybe vane zvekutaura. Nangu ndoda kungosimbisa pana Love kuti paanga achiti mwana wake anomboita like anotomboita zvekurasha njere. Samai ngaangoshinga nemwana wake achimira naye ipapo kuti asakwanise kukanganiswa nevanhu vanenge vachibata zvavanenge vachibata. Iwo samai vemwana unofanira kwamira ipapo uchinamatira mwana wako, uchifambira mwana wako nyangwe ari kure. Even izvozvo kuti nyaya dzekuti akanzi ngaadzoke, unofanira kuti kuzvinamatira kuti maybe zvinogona kungoperera mukutaura ukazvinamatira. Samai unofanira kutoshinga nekuti iwe ukachema futi mwana achichemawo hapana anonyaradza umwe. Saka zvinhu zvese zvizhinji tofanira kungozvisa kuna Mwari. I think Mwari anenge aine mhinduro yezvese zvinoitika kwatiri kazhinji kachoni. Haangazongosii tichingoramba tichidoredza musodzi. Ndozvandoda ngokushingisa hangu. Abvunza anzi wai mwana ari kunzi adzoke.
Yana munhu wamai unge vanga vachichema pazvinotata kubatsirana voini nokusaidi. Alright, taurai vanga vakutaura ndozoningikira. Ndostaura inini ndichiri mushoko kuno. Intoda kungotsigira zvetaurwa navhi kuti zvinhu zvese kungozvisiyira kuna Mwari. Nekuti isusu nenyama dzedu chero tikada kubhidhaira takadini, unogona kuti hanzi enda kumaprofita, enda kun'anga, but kana Mwari vasina, Mwari ndo vanotongopasisa zvese. Zvese ivo vacho vari kuronga kuti ngaadzoke. If it is the work of the devil, my dear, ukanamata nezvazvo kutotaura kuti ngazviperere mukutaura kwavo ikoko, vanoshamisika vachimuka one day vachiona mwana haana kuzombodzoka wani zvatairwisa kuti adzoke. Kana kuri kunzi ari kushandisirwa mishonga yekuti adzoke. I don't know hangu kuti chiri kuitwa kuti anzi adzoke mwana wacho chikonzero ndechei. Handina kupanzwa ipapo. But kutonamata. And ukastressa too much. Guys, da kukudzai pamusoro pekuti ukanyanya kubatikana kana kuti ukaita stress kana depression, inozopedzera depression, ukanyanya kuzvidya mwoyo, unoenda kure naMwari. So kazhinji kachona zvidzoreredze, uzvipe nguva kuna Mwari. Kozi ukanyanya kufungisisa ndopaunomva kuti saka Mwari wachona haakoka zvinhu zvise zvikundiwira zvisei, womva waita stress. Unopedzera wakufunga kuti Mwari hako, asi Mwari anenge ari kwachiona. So take your time, udza Mwari, ita one on one chaiyo uchitomuudza kuti Mwari ndonyaya iripo. Kana pane whatever ari kuronga kuti mwana iye adzoke, whatever zvazviri kuita, first of all ndakukusiyira nyaya inini iwo chako kupusha cheto, kupusha maworks kuti Mwari chipusha maworks. Zvese ndakungozvisiyira kwamuri. Ndo zvandinofunga wangu. Kuto usanya kuzvidya mwoyo, nokuti ukazvidya mwoyo chokwadi haumushami muromo wokudedza Mwari uine stress. Chitongozvitora wozvita simbu, wotanga wapa Mwari nyaya yacho kuti Mwari mimi ndimi wandakwidza first pamusoro penyaya yangu, inini ndichizotevera. Nekuti ukatanga kurwa nayo wega one on one nenyama, apa Satani ari pabasa akandopa anenge achida. Kana dziri dzehama idzi dzanga dzichataurwa idzi, dziri kutoda downfall yako. Paunenge watodonha pepe, waumburuka, wapumhuka, wapera simba, wochitanga kuseka kuti maiti zvinoenda kupi. Vagokutsvagira nyaya futi kuti haiwawo zvipi. Saka zviri zvehama hakuna. Indofunga hama hama chaidzo vatori vatorwa. Especially pano pamaplatform patakatopiwa hedu kuti tisangane navaTikTok nanaZukaka. Ndinotopatenda zvikuru nekuti unototi ukasvikapo unonyararidzika, unosangana nevanhu muchipanana pfungwa. Dhane yako hama inodanwa nezita rako nemutupo wako. Hey, my dear, you go mad. Dziripo hama dzichiseka, dzine zitori negrupu raunenge usina kutomboisa. Iwewe hautorimo mufamily group iyoyo, ndokwaunenge uchidiscusswa ikoko. Kotete vaendepi guys? Zvehama izvika inini hangu kutaura chokwadi, chinonzi hama handichachidi. Ndiri munhu hangu asina zvainazvo, ndingatoti ndiri munhu asina chainacho, but machallenges so mamwe andinowana kubva kuhama. Unobva watongofungidzira kuti zvii zvakatomboitika, chaizvo zvakatomboitika. Vana hapana zvavari kukwanisa kubata. Ini wacho mai ndiri kungofamba ndichingochinjanisa, ndikaenda kuSouth Africa ndikadzokera kuZimbabwe, hapana chaicho chandiri kunyatsobata. But wotoshaya kuti vanhu vanenge vachikuvengereni kuti unenge usitorina kana zvinhu zvachona. Saka ini zvehama izvi kaizvi ndambomira. Ndatotanga kumira gore rino, ndo pandatanga kutorealiza kuti hama ngatimbosiyanai nadzo, tiite zvedu zvisiri zvehama. Kutosangana nehama dzakaita semi pamaplatforms, ndotoreceiva rudo charo rwokutoti ndinotodzirwa chaizvo, kutonzwa kuti handitombogoni kutogara ndisina kuvhura
kana kutomboenda paplatform yana Sisimeli kutombonotaurawo nevamwe vana Shingi vana Kundi kuzwa kutoti ndiri kutonakirwa zuva rose. Izvezvi ndaichitombofonerwa neimwe hama ndiri paplatform ipapa handina kana kutomboidaira ndati ada kutondidisturb because nyaya dzachona dzinenge dzichingouya everyday dzisingaperi. hama here hodo irwa uone kana uchida kuona vanenge vakatotarisira iwewe. Inini pakashaika baba vangu mozi unogona kumboseka hako bva tinozongoti Mwari pindirai. Vange vakatotarisira vakati iyeye ndiye achaita zvese. Lucky enough zvambotaura naSisimeli kuti vanhu itai mapolisi. Zvanga chitaura naSisimeli kunzi itai mapolisi zviya havanyepi. Indakazvibvunza ndikati dai papasina Zororo hazvokwadi ndaiundugwa. Ndikati baba asi ndinotenda kuti Zororo yakandibatsira ndodzakaita first hama dzangu because dzangu dzeropa dzakatotarisa dzakavhura maziso. Ndasvika pepe vakanga vakuti tikuda mari handimozva kuti pakaitwa ukavigirwa nedhavs kumusha ndinongochibhadharira kuno kuSA kumusha vanongonokuvigira then unozonoclaima wachidzoka kuno South Africa funeral yapera. Ati ndiri ipapo ndatanga kunzi tozviziva kutoida mari iyoyo tikutoida dhoya tinoda kushandisa panapa kutenga chikafu. Ndikati handisati ndapiwa. They never believe kuti mari iyoyo hatisati tatopiwa. Vaitoti kunyepa apiwa mari adya but ndaita funeral yaita kwa imagine dai papasina Zororo chii chaizoitika. Saka pakaipa zvakaoma. Asi hama dzedu dzimwe dzacho nevamwe vanozviitisa vanenge vachidherera ndochokwadi. Kudherera chaiko chaiko. Especially vatinoti madzikoma edu vana sisi vedu ava vanenge vachidherera. Ndabatikana zvangu nenyaya yemusikana uya atanga kutaura uya nenyaya yake kuna Sisimeli.